Hey people, what do you say, guys? What you boy? Wait wait a second, guys. I'm not that could respond up. Uh, okay. Wait a second. Ndibona message e. Let's see. Uh-huh. Okay. Lakona message yabva kutumirwa right now. All right. Hey. Guys, nhasi ndakanyarisisa kusvika pekupozisira. Kusvika pekupedzisira. Glory Jeki, Lucy Gutuza, Babylon Tendai, Jessica Julie, my Fufu, my Flow, how you? Rudo Goto, Nancy, Tendai Chirinda, Woma Mandaza. Nhasi ndakanyara. Tovokle Maponga, how you? Mdimi Marova, TK Shumba, Rujeko Mchacha, Magizimu, excuse me, Duzai Jimu. I started to miss you, Mangamuri, guys. I've been here all this time. Like said is how you. I'm always here, guys. I see my notification do when I don't know. Linda Shika Jamzi, Nyakabuji Quinipi, Roshin Mushate. Hey, say guys. Nasakanyare nchakasa kupedza live yangu kusiri kuzorora kwaya kwatataenda guys kwangu kuri. Kanzi Shema kumazona hoskuira indawa. I don't know which form of kuira do you want. I've been posting my videos. Arikuita more than 100,000 my viewers. So handizivi kuti kurira kwauri kuda ndekupi, kwekutukwa paindaneti here kana kuti kwekuita updates. These days ndanga ndakambomira because I wanted to try and focus on something different. Ndaona zvobuda sei. So I couldn't do zviviri izvozvo at the same time because ndaida kuona kuti zvofamba sei. Apparently I'm liking the new thing I'm actually doing right now, traveling. So maybe wangwajera pamwe ndiona kuma updates. Unfortunately, maybe it's now almost a month because I chose to do something a little bit different. Hans Shema, you're now declaring. Well, I don't know. Kana ndichita obviously kana ndikachuza kuita gossipy what ndopa ndoita zvo, but I just chose. Naimi handiri kupindura ndichiti I chose kuti ndimboita something chiri unique. Uyawo yakuti hanzi these days hauchina makuhwa. I don't know how to respond to that, but I just said kuti it's my choice. The answer the update. Well, you want it, but then I also want to do something that can actually benefit me, upgrade me, build me, and also a little bit focused on my name, not on other people's names every day. So that's the reason why I kind of chose to do something really different rather than focus. So sometimes you have to think about yourself because at the end of the day,
maybe vanokutaura day and night, they will never see you or they will never recognize you. Saka, why can't I just try to focus my brand with my brand as well? So that's what I'm talking about. Kana ndangoita goa ndinongoriita, but it's just that I chose not to do goa these days. That's I don't know, cause like pandinogadzira pandinogadzira mameetings angu handikwanise kungotaura kuti mangwana, because like vamwe vanongoda kumbotanga vaita survey yavo nekuita zvavanoitawo. So now what happens is that someone anogona kungoti mangwana we can meet up, so ndakutongomuka ndakutongoenda, so I don't have like an actual date rekuti ndodzoka rini kubhindura. But then it seems as if kubhindura ndokune vanhu vazhinji vari willing kunge vachiita sei, vachida kuratidza zvavanoita zvefarming. That's what I've discovered. I'm not saying kuti vamwe havadi, because I've never went maybe kune mamwe maprovince. Ndainakidza paguwa, yes, but then raizondibhenefitawo chii, ndodawo kakushanda nevamwe vanhu macorporates. Who wants to work nemumwe munhu anongoita guwa nani stop? No one wants to work nemunhu anongoita guwa, guys. Right now I'm actually enjoying what I'm doing right now, but kana ndazongofungo and now this is what I decided inini kuti nditi. I just woke up this other day chirungu changu chita chitiza guys. Saka I just woke up this other day, I was like, you know what, ndikubhoikana ndikuita zveguwa, so let me just find something chiri different. Ndo zvakaitika, noti kuti ndakanzimira nanhingi aiwa, hasirizvo zvakaitika, but I chose inini line iroro kuti I want to try something unique, something chiri different. Hamukana muchikuzvinzwisa, ndichida ngorita guwa ndongorita, ndichida ngopfeka madhende ndinongomapfeka kana ndichida, but I had to think about myself guys. At the end of the day, ndiani anoti uya kufamba kwangu ndimaketere kuchita guwa. Unenge chotsvagoka kurarama guys, manje. Saka ndakubohwa izvezvizvi, I can actually understand. Waona manje. Well, yeah, so that's what happened. I had to make a tough decision, pana uye kuti guwa or something chiri unique. So that's what happened. And maybe kumberi uko ndichange maybe ndikazoona kuti obviously pandinenge ndiriekera ndinonzi chii, pandinenge ndichiona kuti pamwe I'm not traveling, ndichiita kuti maskids, nokuti I have to focus on myself guys. Unopusha mabrands evanhu kusvika ati eke, uchingopusha day and night, uchitaura munhu 1 year, uchimpusha memwana, uchimpusha iwe hauna unokupusha. Ona manje ndozvaungogwadza chete, hauna unokupusha, wapedza kumupusha usafunga kuti uchakuteuka munhu iye haambofaka kuteuka. Izvo ndo zvisingamboitiki manje. So at the end of the day I was like, you know what, I should try to focus on me. And also it was just fortunate enough kuti ndo pandakaona kuti you know what, inini pandaitengesa mukaka kumusha inini ndo pepe kana pane vanhu vanonditi vainditeera kubva kudhara. Munazozva kuti ndakamboita story time yekuti ndaimbotengesa mukaka china kumaprice. Zvinhu zvinogwadza zviya, wakusvika manyika memepa unoti uchitengesera munhu mukaka, wadere mai mwana wekumafuro manyoro veve vanenge vavata usiku hwese vachifamba usiku hwese, vaiti vatora mukaka uya yaka vaidayo. So apa une form 6 mai mwana wakadzidza wakadii mazuva iwayo yaishamisira ka form 6 mazuva iwayo, iko zvino zviri kuda mamasters ndo unoshamisira, tizivi nemadegree ndo anoshamisira, uchinzi kupfirwa navo mai mwana vanhu kumafuro manyoro. Saka ndo pandakabva ndaita passion yekuti I feel like these people vamwe vanenge vari kana kuti machonyonyo kuya ka iwewe koni unotondibhadhara kwada ndikumaketi here, rega ndibva ndabvisa comment yako inbox me, you have to bhadhara me.
ndipedzera tototsvagawo basa again. I can't just market you like that. You won't watouya unotengerwa huko, taura neni kuseri, then we talk. Kana uchindipa hamena kuti unenge uchindipa chii, then ndouya ikoko kwako kwaudotengesa hukuku, asi unewo utondibhadhara ndiwo wanditsvaka. Unewo utondibhadhara ndouya ndokurovera vhidhiyo shamwari, ndibate kuinbox, ndatokubvisa comment yako ipapo, ndibate kuinbox, then we talk, todiscuss, towirirana. At the end of the day munhu wese akutsvaga kurarama, endi kutsvaga kurarama yokutsvaga kurarama, saka ndatitaurei kuinbox. Ngataure kuinbox. And guys, the funny thing, ndozvifarira ndasingazivi kuti ndofarira kutaura like that guys. Ndona ndisingazivi kandoita kunge ndakavaziva 3 years ago. Zvozvichinakidza. And I also, oh my God, heads up, there's this video I'm gonna do. But this video mangwana ndofunga ndichafuma ndakazorora. These ladies nevamwe varume ndakasangana navo apa, you know the place panchaita video ndokuudzai my heads up. I'm sure it's gonna be very interesting, that video, because when I made this group ndakamaona mutauni mawiri mene ndikutaka kuratidza kudai, so nhasi haana kunyatsa kutwa tumapanga anenge akadai, so mina ndiende kunokuratidza kudining uko. Hanzi chidzoka Joburg iwe, sho kozaini Joburg evidence chatiza iwe. Taura hako chipo chocho, guwa rinonakidza, but then chokwadi at the end of the day, who would want to come and work with you achiti uya pamombe dzangu udzi advertise mombe dzangu paya, uya pakati udzi advertise. Chokwadi singadi kurara nhema ka, zvogona kuti netsei, maona manje. And I'm not also saying kuti right now pane vanhu vakuda kutoshanda neni. No, it's something I'm actually investing in nemari yangu, ndichiita matrip nemari yangu, and vanhu vandiri kuenda vachoni I'm not making them pay, because it's something chandakatanga ndega chingoti let me try kuona kuti zvobuda sei. Ndova mukutoona dzimwe nguva vhidhiyo inobuda zvakanaka, dzimwe nguva inobuda zvikashata. Pane mumwe wachikombera nevhidhiyo yekuchegutu. What happened is brother yangu andinobvafamba naye achiditora mavhidhiyo anga asipo, ndakatoshandisa cousin yangu, saka obviously ndakatanga kutomudzidzisa kuti ita so pai titori paset, then mabhatiri ese ndobva apera moto tiri pakati pekurekodha guys. Rakangopera kangoti rapera guys, apa tiri kutongenga tatu 11 minutes. Ndobva ndatozomuchitotora foni yako, foni yake andizoti inonzi chii, ndo akatozopesa kutora naye vhidhiyo foni yake. Hanzi idzo nemaudi kudzireva che, asi guwa asi unorisa. Yes, that's very true. Talepiwe kwa mare, very true. You are 160% correct. Handinambogara kuJoburg, ndinokuratidza papa haana kutwa zvakanaka, yangosiyango mabhanganyura, maybe huko kondo akanatsokuswa zvakanaka. Uyu haana yatsomavhara, pakafarwa windo ipapo, matondifungisa tiona kuti pakafarwa windo kavharwa. Excuse me. Imi zvekuseka imi. Saka yeah, that's basically no. Ndaka kuJoburg ndofunga ndakakubva kare 2013 here pandakatongopfuura naMondai. I was passing through nchienda kuThailand. Joburg, yeah, I was not staying in Joburg. So like when I got what guys, I had to think about myself as well. Kana mai angambodzokera kutengesa bundo, ndingatotsvaga kamunda kangu kekurima, ndikutotsvaga plot izvozvi, ndodai Mwari vakandikomborera ndikaona kaplot kangu. I'm actually very interested in farming now, because pandinofamba
uchiona mazera ari kuita zvefarming. Hatizotaure hedu mamwe maprofession evamwe vanhu vatinombointerviewa guys ka pane one person ka haana kunditendera ndikadzokera kufarm community ndichamuti can you tsanangura to us kuti iwewo profession yeko yenge iri chii guys. Aka munhu akasiya akanditanga kuita zvefarming. Aka imi ndi munoziva kava vanhu vemaikekera vakaita accounts mozviziva kuti inonzi chiiyoyo aka yacho handizozvorevei handizozvomirirei. What's for go? Talepiwe kwamari wakatorasika shamwari kutorasika by far pamalive atiite guhwa isu. Then the other thing maupdates ndakambomira izvezvi ndikumboita zvekufokasa nekugadzirawo brand ranguwo kuona manje mazuva ndakambomira izvozvo noti kuti ndakanzi nemunhu stop I want ndakangofunga kuti I want to do something unique palive stream pangu. Handitoitauri mazita evanhu palive, tinotongotaura zvedu nyaya in general, not kuti palive ndotouya totaura mazita evanhu. No, we don't do that. Palive ukatotasa malive mamwe ati mamwe guwandoridaini hesi Joyce Mpunga gwandorida. Hakuna munhu asingadi guhwa, munhu wese anotoda guhwa, murume mukadzi whatever kana mufundisi chaivo anotoda guhwa. Anzi Rebecca Matunge zviri sei. So yeah, but I was saying kuti this video is gonna be very interesting because times and channel taka, so it means inini ndoita sei ndofanira kuinda ku this place uku. So ndichatanga ndaorganize sleep over yangu kumba kwe like one of my best. She's like my sister, so I have to organize kuti ndiyekere ndindoekera ndibatire ikoko because inini zvandakaudzwa zvokuti time yavanoprepare zvinhu izvi is between 2 a.m. kusvika kuma 4-5 a.m. then mangwana achoni vachatovati vanobva vaita sei vachakatonotengesa. So it was interesting kwandiri kuti what munovata usiku hwese makagara muchigadzira kuti muzosvikanzi yes there is a reason we do that and koseda kuti zvinhu zvedu zvigare zviri fresh. I didn't know guys, ndandisingatozivi moza ndakavabatikira vanhu ivavo ka kuti imi saka vanhu vanenge vakapfodora hope ivo mwana vanenge vachasei. Ndaitoita sei ndikatoshamisika ndikati but then this reminds me maipa ndaiti unewavata uchigadzira mukaka kuti ukore. That's the same thing zvikuita vanhu ava. They were happy pandakavati zvoni actually ndakangobvunza vanhu kuti modaira kuti ndizouya ndizokuonai zvamunenge muchida. Mai vese vakauya vedu vemusvikanzi tese toda kutobuda kuti saka ndofanira kuorganize ndizoenda kuplace iyoyo. Hamusi muHarare unopinda nelinki iri. The floor, how are you? Sweet chat, Dave. How are you, my lovey? How are you, my sponono? The floor, mangwana, I think it's an appointment we shamwari. All right. No, I'm home. I don't want to go to the studio now. Tukuzvona kuti mabhatani adzoka. Kadzoka studio. Excuse nyatanga baya link iro. Wabaya link iro ka wodi wopinda mustudio. Atiite zvokujoina like zvisenge zvinoitwa paFacebook. Baya this link iri. Ndora unobaya iri. Wofollowa rese kusvika wasvika kuseri. Anyway, the floor. Yes, Cheryl. Was where I bought. Mina ndimbopedza
ndakaneta the floor hausikana nhasi kana wigi ndaikirashira kuro kwazvambozoti yadonerepi pandangosvikei denda ndiri padhuze ndaa zvangu kuzokugeza makumbo. yo full stop zvakwana anyway Taura nyaya yako. Alright, I was saying kuti vanhu vanga vakanditi ndiyekere ndiinde kunobvunza baba vaya kuti achokwadi I could have done that, but Susan, wait a second, ndiri kukuona kuti achokwadi ndikurira nhema patazodzoka time yacho kuzodarika nemuchegutu macho nepanombotengesera pacho time yacho unenge yaenda zvisingatomboite saka ndazongodarikira because hapana ndazomboona ende panguva iyoyoka tatakatowanda patata kudzoka because mind you ndanichiti ndinotora mabrothers angu netimu yake matiles mapavements avaisa vapedza nhasi. So time yacho yavazopedza ndokuzoti tidzoke pari tight saka ndauzokwanisa unotsvaga baba vaya vaye kuti ndivabvunze mumwe mibvunzo yamaida ndivabvunze. I couldn't. I'm very sorry guys, time yangu yange isingachaite ndozvandada kutaura. Then there's someone andibvunza kuti baba vaya vanewo kukwanisa kuita world remite kwachi. I cannot answer izvozvo because handina kuzokwanisa kuvaona ndochokwadi handatadza like program yangu yange iri tight ipapo apa tatomanyira kuti tidzose vamwe vachoni vanogara kwakasiyana siyana vanga vane brother yangu saka zvasingachaiti kuti ndivatsvake panguva iyoyo. Anyway, ngatitange kutaura. Susan ngaambotaura. Susan, yes Sharo. Aribo. Uribo. Ndiribo. So inini hangu ndangoyo hangu ndine mubvunzo wangu ndingodongobvunza ndichibva ndaenda kwandiri kuenda. Usisati update zvinenge zvichiitika pamhepo. Zvakandijamba zvese izvozvo kuti oh I wasn't here though. Explained kuti. Okay, I was explaining kuti no one actually stopped me from doing Shema updates, but then I just woke up one day ndikati wotongoteerera shamwari kumashure. So I was saying kuti I just woke up one day ndikatanga kufunga kuti who would want to work maybe in future nemunhu pane munhu ane music ndiyani ndiyani kwane device iri kuplaya. So ndobva ndatongofunga kuti I want to do something chiri different, something chiri unique, something chinoita sei chinogreat. And also the other thing I think chakazondipusha kuti ndirambe ndichifunga my new ideas, it was because I remember this other day kind of bank guys, this certain bank paneta mari yangu ndakafunza kuti what's your profession, ngati I'm just a blogger or a vlogger, something like that. So now this lady vatoti Shema zviri sei zvikanzi unomisa zvikanzi yes zvikanzi ndiye musikana makuhwa anta makuhwa ese. So I was like what, so inini kuti ndikulebhuriwa. It became happy pamoyo pangu every time, and most of the time pandaizoitakana kuti kune imwe nzi tiata makuhwa anta makuhwa pauyu saka ndo like mataurirwo azvanga zvakuti I was like no man, yes although zvinenge zvichaseka but kulebhuriwa like that, imagine maiwana nditi munhu anobva akutarisa anobva atotanga kuva nehameno ne-this other face inobva yaenda kumeso kwake gezi. Ndagara pasi mwe musi ndagara pasi ndagaya ndikati so what else should I do sezvo ndichifarira hangu internet. Ndikachibva ndati okay, let me try something chiri LB unique. Definitely gwa rinonakidza but rinozondisisa kupi ndida kuzoshandawo pamwe nevamwe vanhu vari different. I want to meet people. Negwa obviously ndaingorita ndiri muroom, but right now I'm traveling, I'm meeting different people. Ndikutoona exposure imwe yandasingazive.
but maybe musi ndikafarisawo ndine pamwe ndenda ngokanda kana kuti 1 per week or 2 per week. I'm not so sure. I'll see. Alright, Suzanne, ndapindura ndati ndichazodzoka ndoriita. Ndichazodzoka Susan links Mary. Yes, Shiro. She say. So yeah, Mona manje. Saka ipapa, let's say when you're starting something new, something different, tachukwa amene tukambocha zvokuti you are trying to relocate. Unosvika panzvimbo, you cannot do zvese kahwani. Unomboona kuti wasettle down here kana kuti hauna. So maybe since ndakunyatsoona direction yangu zvakuti hazvitaka shape kana zvaneka shape, then pamwe ndogona kuti 2 times or 3 times per week. I will see, guys, because panguva iyoyo zvakundinetsa kuti ndofocasa sei neichichi ende nokuti ute strategy yachoni kuti uyekere zvinoita sei. Saka ndambofocasa neizvo zvezvo zvangu. So now zvakuita kunge zvichitaka shape mbichana. Maybe pamberi apo kandasoona kuti yes zvabhobho. Munondiona ndachikanda chibhegedhiya ndinongouya mumwe musi ndakapfekedzera memwana kuti ndinongouya, but ndambofocasa nesomething chinokwasaundikira. Should we keep on giving you the link PayPal? Hanzi PayPal yangu. I think Sister Rosebud nambotiona ngunzi hanzi hausi kupindura kupi. Andizivi makandi-emailere kana kuti makanditumira message pauyu, handisi kuziva. Anyway, chi-unmute zvenyu. PayPal yangu inongoshanda up to now. Zvayo. Rega ndiise PayPal yacho. Lincoln. Ndinda kumute imesere guys. Zvi-unmute mutaure. Busy B. Muri say the floor. Abana zviri sei. Mary, hanzi Mary. Yes, Mary. Yes, links. Shiro uri sei. Ndiri bo Hello. Hello. Pretty boy. Hi. How are you all doing, guys? I hope you're fine. Chirungu chako chiri kunzwisa dzungu. Apa. Ndiziri ndatu dzidzo uri kumashure kweclass. Ndepchero. Taura kwakagara kumashure kuma noise makers. Kupi akakatogara kunze chaiko kunenge kune masora ka. Shero nedza nduda Amasau varipi? Vadaidze ndakuvaita usavi. Amasavi ndakuvaita usavi. Ndakuona ndasouya wakaisa tumapikicha tikati hadasi chakakala ghetto youth rakatsagwa. 90-year-old ghetto youth yaridzoka. Radzoka zviti. Aiperere pauti 90-year-old ghetto, yazi 90-year ghetto youth rine zvinhu zvaro. Yeah, taura hako. Hanzi teenager wedu ane 90 years namasavi. Chitorwadza vamasavi chii. Havana ndebvu dze-black and white idzi. Kana dai dze-black and white anotodhaya. Manje dzange is natural. Ona, naturally given. Ndezvamwari. Ndezvamwari ndobva nyaya wayo. Havana ndebvu dze-black and white. Zvakaoma. Yes, Mary. Ini hamusina kuzvinyanya muchauyirwa. Nani? Mary ari kungozhinya ari momo. Ari kukangana kuti mic yake iri off. Your mic is off, Mary. Papo manje watomurasa mo. Yeah. Ndimi zvenyu muri mugumbezo. Tiswedu kunotonhora kwatiri muri sei hama neshamwari? Isi tinofara. Makawanda kupi kunotonhora kudaro musingadzoke kuno kune zuva? Iri kuno Centurion.
Manje kuno kuri kupisa kuno. Achitori masikati kwatiri. Kunoko kwava usiku. Hai. Zvakanaka hai. Shuwa. Busy B, waswera sei mufana? Uyo the floor rapo. Wanga wamusuwa. The floor wakasiya warakidza vana mapikicha wakabva watiza panapa. I was busy. Ndongonetswa. Ndosaka The floor ndadzoka ari busy. kutinzwa kai. Alright. Iwo haunganyemudzire vanhu ndokuti nyemu wobva wapedza urova marata nebhekira kuko. Aiwa zvapa zvakangoita coincident kuti ndandiri busy onazvo handingekeunokuita kuti ndandiri kupi ndandinoganisa ngirikiri funeral yasasta wangu. Okay. Anzi akarova marata nebhegi raguku. Ndanopinda paingiri ndapa kunoorganiza finance yasasta wangu. Zvakafamba bhoni. Zvakafamba bhoni. Ndatokolekta mari chema ipapa. Sorry nematambudziko. Chechi yakavhara erudha vakamisbehave. Hanzi kuti namere? Ndatisina matambudziko amakasangana nawo. Akaonekwa. Mai unotora chema kupi? Chechi yakavhara erudha vakamisbehave namai mudhikoni. Then class ndobva yavharwa prefect amene uri kupi harizi kubatika zvekudaro. Manje tichavaisa paspecial ive erudha vacho. Handinozati tine shavhu ine munyu. Kudaisa erudha paspecial. Paspecial inotanga yaiswa mufiriji munotonhorera. Yobva sprinkle wati maningirikiri. Tusouti tokusii netumhiripiri chaito chaito. Kuti ikarova inosara yadhirowa mutsetse so. Taurako. Ndokutemba iyoyo. Unoziva. Ndanda kutojairirwa nevanhu vasipo zvichinzi munhu wakatemba apa. Ndadzoka. Wasakangana kuti kalist yangu yemanoise makers ndinayo. Vamwe vacho ndavaudza kuti pakanyorwa list. Regedza vanhu ndofunga vachauya ndosoterana 1v1 tonight. Otherwise hatinganetswe nevanhu. Aiwa hazviite. Otherwise wakafamba po. Ndakafamba po. Kawanda. Up and down, ndakafamba po zvo. Better. Hazvifanani. Ndachinovhuravhura mabhodha nokugadzisa zvakawanda kuti vanhu vatange kufamba kuengland. Matoita bho mukafambira nyaya dzacho. Tisu vacho. Mumwe wana doni arova bhutsu. Apa samushava apo. Busy B waenda kupikwa mwanangu. Haudi kuita festival yangu. Pinda. Haudi kuchengetwa. Ndozvichengeta ndega. Haudi kuchengetwa rena PCP. Aiwa hakuzoti hade kuchengetwa akaomera. Ndazviona. Apa ini ndandateya mari yemaroro akutiza nayo. Haudi kushare nevamwe. Hadi kushare. Ringonika zvokutaura kuzvonopi. Handoiyo zvine zvawakura saka ndika automatically ndikakuadopta ndenda mudhara ndinenda kuzodya mari yeroro. Manje ungandadopte ndadai ndatoona nhamo dzese dzandakaona.
aiwa wakusvika kokupedzisira usati uchiri pamidhium. Iwo handiti uri kungoda kuti inini unenge uchingoudza vanhu vanokushungurudza kuti ndokureverai kuna mudhara wangu. Mari yacho yemaruuru ndingatoidya ndega. Ndosaka ndati wakaomera. Haungazvichaji. BZP ungazviti kwai ndoda mari matekenya ndebvu nendebvu here? Nai. The flow ndinyari. Aiwa. Ndiro wataura wega. Saka pindura une ndebvu hauna. Nyangwe zvikanzi bhachi rababa anozopfeka achienda uko. Totongotanga kuti matekenya vhudzi tokwenya musoro. Pamwe tokumbira kuti kanzi muzvingirikiri mari yemhanza unenge waita mhanza kane mahepisi enyu musoro pamwe. Hanzi nayenye chitimu muri sei? Nani? Amazing energy ndofunga arikutira kupinda because arikutaura kuningirika tasa kuchat. Comment section. Hanzi arikupiko energy handisi kumuona. Not kuface kuningirika kuYouTube kuchat kunoko kuprivate. Kuprivate apinda kuprivate. Ariko energy. Wari pa waiting list akamirira shero kuti auye amisi. Akamira chila ndifambe. Akafora. Ini nangu ndipe mutongo wangu ndichiri kuda. Mutongo wako kota izongotanga. Nai koti inga inokudaidza kana yoda ikotipi yadakuda yakadokandiningirikire. Anoda kuti vhara panapa rangu iwe mira takamirira vamwe kuti vatange vauya. Handi ndiwaiti kwai ndochibvondora here unomvura zvako type dzaya dzaigara kuback city muschool bus ya muchienda kumasports zvichiimba zviri kuvo ndo type dzaibudisa musoro nepahwindo manje. Taura hangu manje wairasa sports master vapinda nasi ndokujambisa masports. Ina ndijambe zvikudaro. Aibva papa miraoni. Ende mhosa yacho handisi kutomboiziva ndogoitambira kuti yapuleti yesadza. Sadza ndeyeraisi manje. Iya hautomboita zvekutambira iyi by force. Unokandiro handi ndiwati kwaidzwa chinzwa manje hadzi indokandira nyoka mhenye ndobva ndazviramba. Itira kukota sebhaibheri ka. Word for word. Handiri kukandira vanhu nyoka mhenyu handinombozvitaura. Wakanyatsotaura. Ende ini ndakakudzai ndikati munhu wamatanga uyu akauya panapa iwo kati ndokukandira nyoka mhenyu. Ndobva ndakurambira. Waitoita uchitopoza uchitodadirira ungati hamire utarange boyfriend yako or something. Manje waitaura the flow uko. Kando flow 100 kids. Linkonori John Chovera iyi. Inini John Chovera. Kasa ndodaka John Chovera kamaya. Ivo vanhu ndovaiti ghetto youth rine 90 years rezvinhu. Taura hako. Iyo ndongaite ghetto youth rine 90 years rezvinhu zvaro. Chero naye akatoramba akatoedza kumiramira. Hamuna kumbomuona. Shera akamira. Akaitwa party yorwadza. Guys, ningirikini mabango ekunetwork kudona ese kusara ndine zero. Sorry hapo. Shero ndozvinoitika kana vana masavu vachipinda ini ndauya. Vachiri kukwenya musoro. Pachaita airport. Masavu.
isalight pandebvu dzako tore ndedze black and white sedzangu ere dzako dzakangosviba ngati ngati kamombe kari kuripiswa keblack the flow makadi unoti makandionza ndosvikirwa here hawa ndawakadini handina kuya kuhondo the flow. Yes, hadze high the flow. Yes, tembi zviri sei. Aiwa iko zvino Masawi ndinoda kuti ausavi wava pasi peshamu manje. Wauri kuti hesi tembi iwe the flow. Undimai Masawi ka. Wauri kuti hesi tembi ndiani ye. Sena nini hamuna zvandiri kuziva. Hamuna zvandiri kuziva. Why is it kuti ndiri kutaura newe ndikusiya inini wako mboresa stembi? Zvapini wakaifani kai. Ndimai elder. Vakomanaka. All right. Before ngatimbotanga tamhoresana hedu tozokandarana zvibrigadier wakadiko the flow. Murise elder. Ndakabviswa paelder pamwe ndiwo chatondiita kuti ndidzorerwe ndakabviswa ini. Unonyanya kuda kudaidza vanhu kumasofa uchingochovhera vanhu no problem. John chovhera. Ndokusaka ndiri kuti pamwe ndiwo wakutozondigadza. Ko imimi iwe stembi ita mushe ikoko wakumhoresana na the flow zvauya se iwe ka ita mushe ikoko. Iwe yakada kuvhunditsira vanhu ndokupisa muromo. Ita easy. Mukadzi ndewangu zvene akomana. Kuindafarirwa ka. Ndo pandiri kuti ngaasa kufarira afarire inini chete. Iyo vasavika. Musuno maida kukupa richo number. Zvazopera. Aiwa richo haana kachainacho haana madrones zvino uyo yana madrones mukadzi anoenda ndakataridza. Yana madrones. Masawi tikuita macharges ako ndakamabata pano uda kumaona nyatsoisa bepapo vanyatsoona ndiri muranda wenyu nhasi aya macharges ako akabatwa pano akawanda kudara abira ore tore tasa pane zita rako uri kupaona Masawi handisi kuona masango achaona kana hwa usiku apo tarisa Masawi ka3 panoise makers tore uri kuzasi here tore saka nda kumodhila newe ko ini ndatadze nhai the flow ndauya nerudo ndikatokumhoresa zvakanaka iprevious wakapamba zvakanaka here iprevious alright kasi kwawanga uri wakafamba zvakanaka achazotaura mwana nemukadzi wavakanga vari right zvavo here kwawanga wanowaona hai vakona kuda kuchinja statement kati tinoda kuverenga macharges vakona zvoda kuda kuchinja statement izvo tichazokuudza later on alright saka vanhu vachona vese here aiwa iwe ndiri kudhila nyaya yako chete ka aiwa handidi izvozvo manje inini handidi kuita izvozvo ndinoda kuti vakanga vachindichovhera kuti Amasawi taurai apa ndiri kuona Shero ndiye aringoripo naLincoln ndo vainyanya kuti Amasawi taurai kasi vamwe vese havapo kuti zviite fair ngonza vanhu vese ka aiwa zvinotora time ka and paunganudze charge zvokuita ka ndo pane nyaya Shero apeka the flow mune panje ndinoda kumbotonga mveswi chekutanga Masawi sarai muchitongana ndakupa sarai muchitongana aiwa bira unzwa mutongo wako usati waenda first chimako chadzoka ona Masawi ona chimoko waitala kuti chimoko chachinja ndombokusiya umboenda unofema Shero ayo yakagadzira ndaro ndabva ndari kati kabva kati gubvu ndobva ndaita easy amen endi Shero wako wauri kudada uchiziva kuti anokuita seusipoka aiwa isisi ndo zvatinoita kunyepedzera ngati hatidana nesichidanana amen rwarudo rwemateenager timodanana muchivika aiwa hatisi kuvigana imi muda kuti controla motudza zvokuita rujeko yakavhura ziso manje ari kuvhuravhura ziso manje kuti Shero achinja nguva yamana
Paita the flow. Paita the flow. Sewanzi rujeko rini manje. Flow ndapindira Watanga wanzi rujeko rini. lipstick. Karujeka doka yango Ndaitesa chovera shortcut kachingosekerera. nai energy. Ndaitesa shortcut apa ndaushandisa phone. Yeah? Iwe reject. Ndini. Mazere seko va the flow makadi. Aiwa mbo waingochovera muchinda uchingosmile uchingo kana niwe Ungotosa masa kana ndiri kumashure kwekamera. Musacho wati waingochovera. Angatapirwa na Wallace my expectation. The flow. Yes. Ndati zvoni makundiramba here ndonopfeka lipstick. Anti unoziva zvako dzavati kwanzi 90-year-old Giketo youth. Ndiwe waiti kana vataura zvapera zvobva zvadzoswa again ndiwo waidzosa. Musandidaro ndinzwirewo tsitsi. Handaka kuzoti handikunzwire tsitsi. Mwana wenyu ari kutiza. Chochatiza. Ndokumbirawo hangu ruregerere. Arutizei ndai mwana wenyamasawi. Ina handiregerere kai. Hanzi pane munhu ane voice riri kutyisa. Ndakatadzi. Nani aihopa rangu. Oh, the flow. Bloga ramasawi zvese nemudzimai wendo kubloka i. Aiwa, amena hanzi ndarasa mvura ndoda kuningirina kupukuta the flow. Ndikati the flow kudizvika ndo vanenge vane voice riri kutyisa. Masawi zvanada kuregerera zvakanaka wani. Sorry ndandinozoti wandiregerera sorry. Aiwa, okay. Unoda kutanga nyaya yacho nai. Aiwa ndanyarara. Okay. Thank you. Ndada kuburitsira picture yemombe akapfeka napkin. Aiwa thank you wandiregerera ka. But the flow chitaura nyaya yenyu matinini ndaita sei. Handi ndingirikiri ndowaichoverwa nawo Masawi. Imi handinzwa ndichibvuma here kuchoverwa kwacho. Waingosmile uchingokunyika uri behind. Naiva Masawi saka sofa here makagara ndora munogarisa vane. Sofa ripi? Iroro. Ndozvakaita sofa kumba kwako manje, ndozvakaita sofa kumba kwako. Ndatsita kuona ka. Alright, wazoonaka. Handi titaridze sofa. Titaridze sofa rarogarisa vafana vechidiki. Ndiri upstairs, sofa riri downstairs. Ndokwatoda kuona kudownstairs kwacho. Kwakazara vafana vari kuona bhora. Ufamba nemacrash here kuti unoita kuenda pasi. Ndati vafana vari kuona bhora kwakazara ndikanodisturba vana vachiona zvavo bhora ravo. Okay, hauso bhora. Ai ndawa Shema ini mazuva ano handitomboda kana kumisa one live chaiyo handitomboda. Munhu akundurwa. Ndazviziva kuti hauso bhora because type yako kai kumahumbwe ndo yatati iwe unoita imbwa. The flow. That's it. Aiwa. Kumahumbwe ekubiwayo. Aitaitamba isusu wada kutamba mahumbwe rewe. Aiwa ndina ino kumbotamba mahumbwe ni zvaitwa sei nezvemahumbwe zvacho. Playing house pachirungu. Munenge muchiite? Ndikusarudzana kuti iwo ndiwe baba, mini ndini mai, chichi, ini muchaita vana, muchadidi. Aiwa ina ndina kumbozviita izvozvo ini. Hausombozviziva because ndokwangu kwaizoita kudepartment kwako. Because zvaitika vamwe pavaitamba mahumbwe ka. Inini mhomuzi yangu nditi aiwa mwanangu ndoda kukudzidzisa kuti unotsvaga mari sei, unopota uchiita sei. Vamwe pavaitamba mahumbwe acho namuri kutaura. Saka wane mari manje. Unenge usati watombone formula yemari. Ndo vaitondiitisa formula yacho. Tiudze formula yacho. Ipapo network inenge isingabata Masawi, musati kudibira. Zvakangofanana nemahumbwe enyama itamba zvaibata here, wona hanzi zvainziwe ndiwe imbwa, zvaibata here, auona kuti hazvina musoro. Zvaitoita kutamba. Hani kuri kutamba. Alright, aiwa ndazvinzwa.
Unakwahambira necheuko uchitorwa uchita kwana huku waibva wahukura. Saka kuvakuru kune mahumbwe futi here. Vakuru vanogona kuita mahumbwe futi. Handi vakuru you can okay ndozorwa namadha. The floor hands chiregera kudera. Ora acharegera. Mama sa hands ceasefire for today. Awa no problem. Ndiani kwadaro ngavasapinda havo pa filling station hanyanyo kurumbidza kupinda pa filling station. Anyway, muri sei? Tiri right the floor auya asiya mukadzi nevana kwanga akaenda kuya. Saka kepi yako yauri kupfeka uri kutopedza hako nguva hanzvadzi. Wamasa hands ceasefire. Uri kutangidza zvimwe. Nangoti yasimudziro. Nangoti ndipedzese statement yacho natomba taisa hedu ceasefire right ceasefire. All right iripo. Ndada kuzokusonera maketeni ako mablinds ako ada kumasona anyatsobatana. Ukaona nhingiri ririmba mangu unomba wanyarara kuti 0. Kuona chi? Shata ririmba mangu unonyarara kuti 0. But haridareke kunaka zviketeni nangu nashero riri kubuda. Ripi? The floor sandipidze panyedzi. Ora kana shero ari kutosmaira. Iwe hausitombosumaira neketeni yako rumba mako. Inangu achaunzwa naLincoln inini maketeni. Okay. Tichamirira Lincoln akaisa order. Miraone ndombozho murira. Okay. Tombomusiya. Ngoma energy. Imbopa yo vamwe mukana wokutaura komana maitwa sekwe mimi. Wona ndosaka ndati energy. Energy mbotaura. Saka mimi the floor ndimi makutonga makuti nditaura. Ndapiwa mukana namadhama wamana. The floor ndisamusa. Ora ndakunyarara kandise mute. The floor itaipe kuti pakabikwa huku inenge ichitaura kuti iwe isamuriwo pakati uyu. Isauyo pakati. Isabapiro isanzondora. But anyway, nyama humbwe yapera guys. Yo, any energy is how you Zvirizei. energy patatanga live yangu ndakaneta but pandakuona nawana energy ndikanisa wig ndikapoda ndikaisa lipstick ndikatepeka Wallace bay. Ere Wallace pinda combox. Wallace someone. Rujeko sevana box. Rujeko. Walaza yora. Walaza ide uruda zve behind the scenes uyakuno. Ndiye ari pa number 1 angari pa number 1 pa list yangu. Ndiye akatanga nekuti kwanzi 90 year old kuita makwikwi pana. Walaza ngasikudira ke padhuze tinyatsomuona. Walaza nambodaro msamnyipira mia. Ndiye akadaro, ndiye akatanga kudaro. Aiwa sangasipo. Akaripo. Aivepo. Pane manotsi akanyorwa. Pane manotsi kana. Ndakagara 2 hours 23 minutes. Ngasavenga mujinja rese here. Aiwa munonosa muromo kana ndisipo. Kotoregera asipo ndiye anonyewa ndiye nyaya yake ndichipedzisa. Inzwa Lisa manje anzi Rujeko wanda Rujeko wanda. Wanda Wallace. Anzi Rujeko manya Rujeko. Komo njenje wachaendepi? Ikata 1 hour ndobva ndadropa guys. Ndida kumbokunudza kuvata. Shero unibata makuseni ukasandibata ndokubata makuseni.
Makute makuseni 9 AM paunenda kavate. Aiwa ndimuke 9 AM. Maziso ako ndiye munhu Zvomatema. ari kuda kuvata here kana kuti une Eh. kwawakoko? Ndanisisira energy makeup bva atotiza. Energy zvokuisirwa makeup haadi anotiza. Energy haiza. Inzi But hanzi energy nasister Eunice penga the floor. Andipenga the floor. Taurai zvenyu vanga vaida kundijairira vanhu sister Eunice, taurai zvenyu. Ndo vamwe vanochovhera Sister Eunice ivava. Rovha chaiyo. Musadaro. Vari kucomment section. Hanzi. Sister Eunice. Kada kupinda iwe chakusipinda link is. This is the link. Raunoshandisa kada kupinda inbox. Baya link iroro. Ndora tinoshandisa. Wala sangoperera kumateresi. Achikagoya uzomirira. Ibana bandonas. Zvangofanana bhanduru rekuona neropinda palive. Chimutata. Mine ada kumudza tiona ka 90 teenager kaya kane mabhanduru aona. Asi ndikapinda ndozonokotsera kubasa. Agara anorara kubasa. Akana lazenya izoperi guys munhu anongadzingwa basa. Ayo anoshinga nomurume anozvishinga. Nyaya yekutamba nemarovha izipo. Marovha ndiani? Isusu kuna watomuka tichimhanyira. Musono ndakazenge ndakukotsira. Zvisi safe izvi. Ndiani ari kutira kupinda shero ari ngoita chiseko. Handi boss kutodonha menoti ndiani? HKG Boston. Anza Joram. Rujeko. Hello, the floor. Sorry guys, Dangandaita call. It's not like Dangandatis at the floor. Sorry guys, Dangandaita call. It's not like Dangandatis at the floor. Yo. The flow. Flow. Ndanda studio unorecord. Energy. Yes. Unorecorda song ipi shero. Ndingona uringodongerera paside. Ndani ari paside. The madam. Okay, I didn't know. Madam kana kuti unenge uchingoti kwidzowo ndege mashanga. Varipi madam? Energy ane madam. Varipi madam? Vatingamboona. Vanogara vachinzi madam avabude zvekudaro. Mashure kwake uko. Nhasi dziri kupenyera anenge vari padhuze. Vari kupenyera uko. Havasi kutaririsa nasiwa energy. Mira one pa 2 seconds yechitasa the other side kwanzakadai soroko. Maybe vanenge vakutsvirwa vangotaura zvinobuda musaga ipapa. Madhezi andaenda kuchechi ozati momzi yangu waingoti wakagara uchita noise waingokandwa ziso sobva zati hana sikumba chakachaya. Vatosvitsvagira shamu wega. Ana manyaya emaziso ini ndaiti tikashanya waiti ukamisbehave waingonzi rinotaura ziso unodzoka wega. Handinoziva mhosva dzako topedzera. Kori jeko riri kutamisa maoko uri kuchita nani baba? Mamuzangu anokushunya. Mamuzangu vane maitira vanoita lese kana even pari paevent chero even izvozvi vanotondero vakatondero last week chaiyo kunditi hao. Kariminda kekuti ndichiri moms. Apa usafukota noshunya kureka vanoitsa ruoko rwautasa wakabata pabhenji vongoti chikwa unovhunduka unoti ainkari ndaita hasha ndaenda simuka ndoramwa ndichichema nchinda vakazara vanhu ipapo vanoinga vachinda muzasi mako vongokuti shunyei kota zonzi
Saka dyira chero. Saka mavhiki apfuura aya wanga waita sei kuti uzoswinywa? Manzwa here guys. Mhm. Asi pasana. Asi toenda kuchechi here isusu vana rumbo kusanza tindo chechi. Nekuti Some Inini things they don't ndakazvimiririra look the sando way they ndakatotaura seem. wani. Inini ndakazvimiririra ndakataura kuti I need to look for a church. Ndakatozvitaura ndega. Ndichagara pasi. Iwe Rujeko ndiwe waspokesperson wemunhu iye, ndiye anenge auye kativhunze ega. Saka mutatu. zvataurwa kupi Ngauye timuudze. zvataurwa Hanzi ngauye audzwe direct panapa. Lichinji hanzi lichechi zvaita sei? Hanzi chechi nebox zvaita sei? Ndokuvari kubvunza kuti time yamunovata munomboenda kuchechi here? kuchechi kupi isu kwatiri machechi asati avhurwa but chechi handiti tikangungana panapa tikwanisa Saka next Sunday togona kuita service yedu kapanapa. Anoparadza ndiani? Mi Indoparidza, indoimba. Wacho achaparidza ngamboti pakasempu kuti tinzoti shoko rinenge rakamira sei. Rujeko takawaimba song yekutipinza mumweya. Muda kupinza munyasha. Taimba kekuti chimanje kekupinda munyasha. Handizivi wepresident worship. Ka-worship song. Ka-worship song. Yeah. Ndikutsvaga kamasongs acho haasi kuuya. Tumai mweya weutsvene. Tumai mweya weutsvene. Imba ndokudayira futi. Ndikasiva. Ini voice rangu hariimbi. Imba tsvageke nhesi chero. Ndoimba. Chingoimba mweya mutsvene. Mweya mutsvene chii things? Haukaketi kana mweya mutsvene nditongi. Kana ngoti Hari baba vangu ndinoona patinonyanya kuida kana takuda kuwinwa maso vanhu vauye vachitendeuka after ndaparidza inini ndoya ndiye chida iyoyo. Avanochirova nendimi. Ndikapedza kuparidza ndinobva ndapinza vhesi rangu ndinoona vanhu pamune muripo mutosimuka. Indofarira kakiku Anglican. Kaiwanzoimbwa nagogo wangu asi. Kambi kacho watadza kutipa kasongo katitipe songo. Ika ndomana chini indofarira kakiku Anglican. Kaimbe kuti iwo wakafanira kungoti gira so. Kristu sanete inzwa ngirosi yako iri mukati memaduna. Mana malyrics manje. Taurinde. Saka isu muzuva ranhasi saka ini ndinogona kuparidzirai pachiroma ndinogona kuparidzirai pachipentecosta munoda zvipi? Toda kuti pawana anotanga zvirichiroma unongoita remix pachiromadzidzo manje tiri kuti Mwari wakatuma dama rakanaka rugare kuti ngungunduku munodzikwa mustudio ime ndikulowe pano ubhesera gachimbe futi guys apana rekodi inobuda ndipindura iwo kana ndichidana kwamuri Mwari.
Iwe Discord dzekubuda pakona. Right. Tiri kuisanganisa ka ndinogona kuti chidzidzo chedu chemuzuva ranhasi chinobva kunani kuna vakorinde 4:15 iexam handisi kuzangu kubve 4:15. Jehovha musiku wedenga unonzi pavakanga vovaka areka yavo vakatutamatana ndokuisa mukati meareka. Wopedza chidzidzo ichi wapedza bvoisa example yekuti nerimwe gore kune vamwe baba vanonzi vakanga vachibheja kuti ini handibati doro handibati kana chinhu, asi baba vamwe musi vakazoti pavakaenda pafangisheni kana kuti pagungano raivako paive paine ndarira raivapo rakawanda asingamboiti. Baba vaya vakatanga kuzvambambaira. Baba vachizvambambaira paya vakasvika pakudzipiwa. Pamba pakanga pasina mvura, pakanga pasina chinhu, asi munhu waizvonda. Kuzvonda vanhu vese zvisingamboiti. Muraini waizikanwa nenyaya yekuzvonda vanhu vanoita zvokuti zvavaita zvikumbomwadira sei. Vanhu vakati baba ava baba vasingabati zvinhu zvinodhaka zvinoita sei. Zvino vanhu vakati novasiya here baba vashinda kana kutongovamwisa chiponde kuti mbambaira idzi. Ndo chidzidzo chakadzika kuti you never know for tomorrow. Iexample iyi tochibvapo tochibvapo toinda pane imwe example zvakare yekuti nerimwe gore kune mumwe mwana wakanga wakainda. Vanhu vemusha vakanga vamukanganwa mwana wekuti wakanga warovera John. Mwana uyu warovera John wakaita makore anodarika 20 years kusina achaziva kuti fesi yake yadii. Ndokubva asvika pamusha pavo mamisha achifamba achibvunza kuti ndinobvunzawo kana kuti pava pongwe uye uchizvitira zvake purposely. Wakanga ane magirosari anga akawanda asingamboiti, asi vanhu vaya pamusha paya nekuchiva girosari remwanakomana uyu vakaronga usiku vakati aiwa isu ngatitore girosari rake raanaro vachiva shuga nemunyu nemabhisikitsi nezvimondimwi zvakanga zvine murume uyu. Havana kuziva kuti murume uyu mwana wepamusha apa wakanga areva zvake nemada kuzoti vamuone mangwana makuseni kwachena. Vanhu vaya vakaronga ndokutora zvinhu zvemunhu uya ndokuponda mwanakomana uya ndokunomurashira mudhiri. Vapedza kudero mangwana acho zvakazenge zvobvunzwa nevamabhazi kuti mwana makamuona here. Wakasvika vakati hatina kumuona. Vakanzi aiwa murume wakanga wakadai mwana wenyu akanga adzoka sakati ndinozovaudza mangwana. Zvinobatsira kuti izvi musachiva. Ivai nepatience, you never know. Zvino vanhu ava vakasvika pakurachi mwanakomana wavo nekuda kweruchiva. Ruchiva chinhu chakashatisisa zvisingamboiti. Tinotenda mambo Jesu. Amen. Munhu waMwari. Handina kumbimba imunoziva. Handina kumbimba imunoziva. Kristo Mwari wakatumada rakanaka rerugare. Apedza service. Amen. Service yapera. Amen vanhu vaMwari. Amen. Amen. Amen vanhu vaMwari. Amen. Aiwa handi ndini MC yangu. Amen. Links. Amen. Amen vanhu vaMwari. Saka panguva ino tinoti mumwe nemumwe ngaabate offering yake. Yes. Handiri kuseka kuti varusha musika kuti tautora tichivhura mabhaibheri edu kuna Malachi 3:1. Iyo inoti, how can you say you have not robbed God, yet you robbed me from all my tithes? Saka vanhu vaMwari tinoti munhu wese anofanira kupa inguva yeoffering. Saka nguva ineyi toda kucollecta offering. Mumwe nemumwe wese ari pano ngaanyore comment section kuti offering yake ndeyemari. Then elder vachazoisanganisa voona kuti inosvika sei kuna mufundisi Shema. Amen.
tigoona kuti pakanganisa sangano redu iri tingarifambise sei kuti rienderere mberi richikura, tichigona kuita reach out kune avo vasingakwanise kuti vange vachinzwa shoko reMwari, because Amen. ukaverenga muna Maki shoko raMwari rinoti go ye into the world and preach the good news, which is the gospel. Ameni vanhu vaMwari. Amen. Tichakumbira kupa kune mfaro kunonda kukamchidzidzaiwo kupa kupa kunokunda kukamchira Kune zvirikupinda here kucomment section Precious zvirikupinda here mari dzedu comment section asiwauone koko vane aizondinakidza guys kuri kupendecostal panonzi leave Jesus higher, leave Jesus higher, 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 Lord. Higher, lower, down, Satan, lower. Aina ndikaenda kupresident worship kunonakidzaini. Leave Jesus higher. Amai panapa madzoka maita kure. Pane mumwe mufundisi wandakaona achirova vanhu mambama heavy. Anonzani? Precious zviri sei? Tine chiziviso, tina brother nyuwani watijoina muchechi, brother Precious Michael. Elder tiflow mugona kuvaudza kuti vafile comfortable muno mumba yaMwari, tinovimba nerudo, tine tariro yekukura tichiwirirana mukunzwanana, mukufara nemukuseka nemukutonongorana as long upenyu uchienda. Amen iyoyo. Amen. Africa. Taikoko shuwa tasvika nguva ikoko Africa yedu. Amizi Africa. Africa yedu. Hapana botipinda cheche Africa. Aiwa Shera hadi kuzoti muzotaura muzopesa makutara mazita munorohwa pano, nyararai mazita. Aiwa musaure mazita guys. Adambotaura mazita. Do amen yavo vanora Africa. Right. Elder vaendepi? Elder dona. Kuti pesoni vadona. Elder vadona. Elder mukudona panguva yamukudiwa sei? Elder, where are you? Vaenda noverenga mari. Lincoln enda noverenga mari na Elder. Elder. Oh. Elder. Elder makuda kutiza nemari yechecheri. Elder uyai pano. Akogwarora nakada kuti guys, mama savachandikabadura guys. Gwaro ranga richiti anonoka asipo hapo. Guys, mama savo vadonirei guys. Mama savo vadonirei. Totorwadziwa. Varikudzoka. Maybe vadaira cold but varikudzoka. Energy anogona kungonamatira offering yedu. Mazuva ano shero usazvinetsako, amasawi vakuziya pavanenge vapinda napo ndo pavanobuda napo. Anyway, energy tipe munamato tinzwe. Energy mukoma energy vachatinamatira offering. Andrunzwika here guys, ndafreeza ini. Urunzwika. Namata uda kutiza unamata. Maya ndakatomboonamata mubhazi kani. Ningasvika pera. Unamata. Tinamata.
Tsinzi naye maoko enyu tinamati. Totsinzi namaoko manje. Tatsinzi. Amen. Asi angachitonamatira nechemumwoyo. Naiwe Shera yakatotsinzinya Richard abva mute. Tinamati. Haisi tinoita takeover kana musingadi, ngatinamate. Amen. Itai. Itai baba chigudu vaviri. Wait a second, guys. Energy ati ndafreeza apedza ndobva amute apedza ndobva adonha egatiza. Jesus. So you musazoda kuderemi. Ungavotsa kudero. Ungavotsa kusa munamato. Ngatinamate tinokutendai nenhumbu dzese dzatinadzo, tinokutendai nokuziya nokusaziya kwedu, tinokutendai neYouTube yakazotifarira kudai. Aiwa ishedurai makongorero pamumwe nemumwe ave anowane pfungwa dzakadzikama achibibisa mweya wese watinoti out, mweya yakashata, nemuzita remwanakomana. Amen. Amen. Thank you. Matibatsira because ndinenge chiseka. Busy anga angovhara muromo. Cause uchiri kuseka kuti uyatiza munamato. Thank you, precious zvako chigubu. Thank you. Kuti panopuwa maprofesi. Aiwa kuna maprofesi ane danger. Ko kuno time yevaroti varatidzi. No, hakuna. Chechi yapera. Chechi yapera. Chechi yapera ndini muparidzi. Tinoonana next week. Chechi yapera. Energy wadzoka panga baitwa zviziso kudzivisikana nenge arida kuchata. Ungatiza kuti musikana kwanza kuda kuchata. Iri kubvaiza. Energy unonyepa. Serious. Chakupai ma-announcements. Vhiki rineri tinenge takatarisira kuti Sisterhood Jeko nabrother Wallace vachaenda musi weSaturday kumasofa kwaElder Benson Masawi. Then tozoona kuti toronga sei muchato wavo. Zvisinei Busy B anga amboendawo kumasofa namapepa but haana kuzodzoka, saka ndichingoti kuchakavhurika kana pane vanga vakanda ziso. Lincoln abhauya achitaridza fesi kuti aonekere. Yes. Kuchikoneso netiflo. Okay, nizhizha ngobanyarare. Guys, ndakuda kuenda life yangu. Why? Daneta. Waneta? Akana wakutoenda toenda teso vanosara vaindibhula vana. Unoda zvako ugoni kubaya exit. Vanondishungurudza vana vachera. Wakashungurudzwa kukupi kwakashungurudzwa iwe kayo kwana. Ndakuenda. Hai. Takakudza zvekuseri ndezvekuseri.